Pamusoro mambo mudasi. Inini ndoitwa David Mati. Inini ndoitwa David Nyambuya. Ndakasiona baba wangu na mama wangu wandaigara nao pamusha pedu. Akatangoshaika ndi baba. Baba washaika vatambogara na mama. Tagara na mama kwenguva yakati rebei. Mama wakabva wazotanga kurwara. Mama warwara wakanoudza tete hanzvadzi yababa, wakati tete ini ndarwara handina zvachichakwanisa aba, muzondionerawo wana wangu. Watati tiri mukomana nemusikana tiri wana tuche, kanzi muzondionerawo wana wangu. Kanzi murora pamadaro here indawa, zvikanzi muzondionerawo wana wangu, ndarwadziwa tete. Tete vangoti hapana chakaipa aba, ndizosiyiwa navo. After 2 days mama wataura mashoko iwawa, wakabva washaika mama. Mama washaika wakabva wanowigwa. Tete vaita sezvo zvakarehwa namama, vatitora pamusha pedu kozira tiri wana mukomana nemusikana tingori wana 2 chete wadiki, papasina munhu mukuru. Vatatorwa vatatangogara natete naNkwasha. Tagara natete naNkwasha pakauya murume anoitwa Sambaruka. Sambaruka wakabva wasvika patete naNkwasha, wataura nyaya kuti ndandirikumbira kuti pamatongo apa patezvara wenyu apa ndiso chigayo changu, nongoisa kebheni ndoiso chigayo changu ndichibatsira mwana achienda kuchikoro. Awano $10 pamwedzi kuti anobatsirikwa ari kuenda kuchikoro. Tete naNkwasha vati hapana zvakaipa aba, mwana sezvo akuziva mumiriro yabva kuchikoro, akauya tobva tamutsanangurira nyaya iyi. Ava waita saizvozvo vandabva kuchikoro, vandasvika pamba patete naNkwasha paipa. Tete vandipirawo nyaya zvikanzi murume uyu auya nenyaya yekuti ndirikumbirawo pekuisa chigayo changu nongoisa kebheni chete nechekubhadharawo $10 pamwedzi wobatsirikawo kuchikoro. Ndikati tete hapana zvakaipa aba, imimi kana mabvumirana nazvo sezvo muri munhu mukuru, hapana chakaipa aba. Vatawirirana shuwa Sambaruka vatawaisa pastendi paipa vaisa kebheni yavo nechigayo chavo. Vatagara vapaita unga vakabhadhara unga 3 months ndichirugara patete papa. Wabhadhara 3 months $30. Wabhadhara $30 ini ndakabva ndabva paNkwasha natete nandati kure ndapedza nyora grade 7. Vandaendonogara kwababa munini. Ndagara kwababa munini, tete nandisisina communication nawo ba, kozi nguva yacho mafoni aitongonetsawo. Vatangogara ndiri kwababa munini kuya kuya. Baba munini wanga wati wadondiendeso chikoro, wazvakundikanawo zvekuenda chikoro kuya kuya. Ndatangogara nababa munini wawo. Tete naNkwasha vazobatana vawafona kwababa munini kuya kuya. Zvikanzi murume wakasiya uchiti atipe $10 pamwedzi, haachabhadhari ba $10 aya, akuti imi mamusi mawaridze panapa hapana zvamunotitaurira. Ndikati nyaya iyi munoti hanzi havanoti hapana zvavanotitaurira ba, ndini ndakasiya tawirirana zvakanaka nakereti, wakati vanobhadhara $10 pamwedzi. Ini ndichiri kuenda chikoro ndikapedza grade 7 ndikauya kwababa munini kunoko, saka chii waroti hachabhadhari? Zvikanzi zvakutodo uri paground wombouyo kuno. Ndo pandakabva kwababa munini kuya kuya, vandaenda kwatete naNkwasha. Vandasvika vandati handitonowaonani Sambaruka wacho. Vataenda natete naNkwasha vatavabvunza Sambaruka kuti zvakamira sei imimi takakusiyai panzvimbo apa zvakanaka mbuti muchibhadhara rendi $10 pamwedzi. Zvikanzi imimi hapana zvamunomutitaurira bemimi, saka iwe ndowadaidzwere iwe hapana zvaunotitaurira ba. Vatangoganduka paipa. Vatati tete saka nyaya iyi todii? Hanzi natete nyaya iyi yakutonetsa, saka togonomboita zvekuti iwe wombotaura naye Sambaruka wacho, monyatsombonzwisana kuti ane pfungwa dzipi chaidzo nepastendi pacho. Vandadzoka futi kuna Sambaruka vatataura vatatadzowirirana, vatangokandirana mashoko ipapapo. Vanamboti rege ndisiyane nazvo. Tete vamboti imbosiyane nazvo, unoti wane pfungwa dzipi? Vatangosiyana nazvo. Vandawaka 1 room yangu pastendi ipapapo. Ndawaka 1 room yangu vatatangogara ipapapo. Saka kugara kwataite papapo Sambaruka ndandisingatomusani nawo, iwo wanga usingamusani neni sezvo wanga wakataura kuti iwe hapana zvaunokwanisa kundiudza aba iwe pana. Saka inini vandachita, saka inini ndongogara hangu pamba panapa stendi pangu panapa, asi ndirichi
ndiri muranda ndonyatsoita plani dzipi. Vandadzoka futi kwavari Sambaruka kuti imi mune pfungwa dzipi Sambaruka nechine pasiteni makauya zvakanaka wani ndiri mwana mudiki kuti ndiri kumbira kurenda kudai nekudai tikawirirana zvakanaka saka imi michi ikanzi hayo udonyanyo ndinetsa iwe asiyana nini jera chiroro ndo rakabva aenda kwaSabhuku Chipofu wanga wachiripo Sabhuku yo wasati washaika vandaunzirwa tsamba yekwaSabhuku shuwa vandaenda kwani kwaSabhuku vanangotaura mukadzi kuti ndadaidzwa kwani kwaSabhuku rege ndiende kwaSabhuku natete nankwasha tete nankwasha tete angasikoba nkwasha ndianga aripo vata ngatiende tese ndikuperekedzei sekuru sezvo nyaya idzi takangodzitanga tese nkwasha vaniperekedza shuwa kwaSabhuku Chipofu uya vatasvika kwaSabhuku vandatsanangura nyaya yangu matsananguriro kuti murume uyu akauya soso vanangotsanangura matsanangura ndaita Sabhuku vangotongo matongera akaita zvanzi mimi saka mamati mudowirirana sei mimi muchiroda zvekushandidzana here ndikati ini handisina problem nandoti akandipawo mari yangu yerendi yaifanwa ngakabhadhara ini ndisikoba yakanyima tete tongoramba tichishandidzana kuenda mberi zvikanzi naye haizvodzo nyaya ndo dzandisitodaba inini chandotokwanisa kuita pana mudare momo kozi inini handisina zvandokwanisa kuita zvikanzi inini nyaya iripo naSambaruka mari yake mukomana uyu ndomupa but pari nhasi ndokwanisa kumbomupa $40 ndapa $40 yacho nichishanda ndiri panzvimbo pake ndichitsvaga imwe mari yacho kuti ndimpe mari yake tipedzera vatati hapana chakaipa baba vatabva kwaSabhuku kuyakwe vatasvika vatagara pamba Sambaruka vandachizovabvunza kuti makazoperera papiko pamari yengu iyaye zvikanzi iwe $40 yandakakupa iyaye inini hapana chimwe chinhu chauchakwanisa kunditaura bakutambira kwakaita mari iyoyo ndo kutovharana kwazvakaita panapa inini pakutotini vanhu zvatangochindinetsa futi Sambaruka vachienda kuna Sabhuku munyowani Sabhuku angaiswa vaenda futi kuna Sabhuku munyowani vandadaidzwa futi kwaSabhuku kwekwe nyaya yacho vaingosvika futi vatatsanangura matsananguriro aya vaingotsikwa kwaSabhuku kwekwe vakwatangonzi iwe unofanira kupa gomba reteleti chichi vandanoti saka nyaya iyi iri tongori pakuti uyu murume uyu panapa adototi paite pake saka inini zvandakwanisa kuita ndokwanisa kuenda kwachangamire mutasa. Okay. Iwe akapinda muagreement naBhaluka on your behalf there. Wozobona manje nditete nankwasha. Nditete. Nankwasha. Wani pawanyora. Mune pamakanyora. Nditete wacho. Varipa. Mune pamakanyora. Vatangotia kuti mazivo pamwana zvatingamusira mwana pachikoro. Gara kupasi. Malipo wacho ndoga. Right. Ndogo mwana. Ndakati ndikutaga nzvimbo yechigare ndakasvika ipo pamatongo papakutaura ndikati panogara anya saka ndava panogara paigara samushonga kutaura mukwasha wake akakumbirira baba mutezvaro wake kuti ambogara pabva kuMozambique saka ndinoona sei samushonga ndaenda kumba kwaSamushonga kubva ndataura nyaya yangu Samushonga akati zvishwa nezvakaitika ndakagara nasitezvaro wakati wakashaya zvisina namari saka handichatedzi ndegaba hambai kuna nyambuya mukoma wawa wabva taenda kuna nyambuya ndatora musukuru wangu wairi bva taenda kuna nyambuya mukoma wawo kupatoneka distance wasvika kubva wataurirwa nyaya yacho kuti uyu Sambaruka ati aridawo chigayo isa chigayo chake vakandano ndiani vakandandotombundivava mimi vakandazvanaka ngaisi wabva ndaisa chigayo chii saka ndakatoti iwe Samushonga ndiwe iwe isachigayo ndiwe Philip wabva isa chigayo chii tagara kwakazouya mukoma wake anonditarisai akati baba mukwasha apa pauri kugara apa dai wangotora kanzvimbo iko kai 5 by 5 wangokatenga koita kako
Oh, sakana. 5 meters akana kupungura pana 5 meters 5 ndikati sakana kubandaenda kune mukwasha uya natende banda wataure tete chiwa ndizvo zvataura kuti muwei kuti hanzi imimi tibhadhara yakanzi veiko kakabva kaita kakoti uye mukwasha akati no kana mawirirana ndaimoda kwabanda bata wirirana naye mukoma wake watabhadhana vandamubatsira $100 ikanzi veikoka zvakanaka vatagara takatogara makore akatoti wandei kwabva azodzoka mani kwabva azondibvunza ndikati aiwa imimi hamungandibvunzi paimitezaani munotonobvunza wako nokuti imimi manga musipo mangati endai munobvunza wakuru wenyu because pamaiuya muchitora mari makazoregera ngei kuuya muchitora mari handinifunga makataurirwa zvakadini zvakaitika kwabva kwatoti kwautenda pakazodzoka kechipiri ndikangotaura sei pakazodzoka kechitatu ndo pakadzoka neBennett aza panapa anogaya panapa baba ndiri abva amira achida kuti aonditema bva azopinda muchigayo muya neBennett panichadonzwa pachisiri clear mukoma wamuti mukoma upi wakaberekwa vari wakaberekwa vari 2 uyu nehanzvadzi yake saka mukoma wamutaura nezvake ndeupi mukoma mwana wababa mukuru ufuka mwana wababa mukuru anatsoziva kuti kana matodaro bambo yatopera hatichaziziva kuti mukoma kana matongodaro bambo yatopera yafe yakaroda because ava i2 mumba mavo iye uyu mukomana nehanzvadzi yake wari 2 authority to sublet, to sell, to whatever, to do whatever palendi ya baba wao na mai wao ndio chete wari 2 wane authority and no one else. Chitesa ndizo imimi makato breach a contract pakuti $10 yomama kazine uyu mumbadari makabva mamira kubhadhara. And based on that, angatoni right yekudzinga ipo breach of contract. Because ndiye muridzi wedu. Uyu mama kutaura naye, uyu muchiwirirana naye nechi munhu anga akuteka advantage ye1 age uyu nehanzvadzi yake 2 absence yawo kubva panzvimbo yawo ndo advantage yakateka chete, but authority yekuti ape any decision panyaya yendiyo hapana akangaika. Dai mama tonitaura kuti tete namukwama wakaita guardian wevana ava wari 2 handiti ndo ndaitombonzwisisa because iwawo ndo yakwasotaura kuti takazwa nangu wachitaura vana vapi awa wakachengeta takanga taremerwa vakazoti 5 by 5 kuti vana vaende kuchikoro, kuti imimi muendepi kuchikoro. Ndobva tanzi wechigayo uya ndakavakaita kako anzi but hazvina munhu asina kubvira ambopinda panyaya yekuchengetwa kwevana kana kuti sei ndiye anouya osvika opa decision without the consent yevana vari kuvechi weleni. Saka zvamunoita bambo imimi kana munhu adzoka paumba pake wadzoka paumba pake imimi tsvagai mukoma uya uyu akakupai pasiri pake pa atori nemhosva yekukubirai misrepresentation of facts. Akakunyeperai kuti ndepake ipo pasiri pake ngepa baba munini iye mwana wavo mamukuru iye anotengesa zvababa wani wake because ndiye beneficiary weestate yababa wani wake. Ava vari 2 mabeneficiary eestate yababa namai wani wavo andizvo. Saka zvomakuita bambo murubva panapa hamuchawirirani nevanavo kusvika pekudzingirana nechii nemabhema muchaurayana chamuri kuirairana chaipo badii. Imimi bambo
chiendai mobvise chigayo chenyu moisa umwe kana kungochichengeta kusvikira maona kwekuchidii kwekuchiisa, kana kuti chitakurei moenda kumba kuya makapa $300 wobva akutsvagirai pamwe pokuita chigayo, because ndiyo makaita dhiri naye. Hamuna kuita dhiri nemuridzi wechii zvipo. Hamutadzisi vana kugara zvakanaka pamusha wani, and on top of that wamawanyima mari yavo yekugara. Zvinokwanisa kutoitika bambo nenyaya ye-breach of contract nekuti hamutembeki. Munokwanisa kutoti vana kubva pavakagara mawirirana kuti muchavapa $10 kusvika nanhasi, mari yavo yese mamusikavapi munofanira kuvapa with interest inoshandwa nebhengi. Hanzveri bambo 5x5 haisiri nzvimbo yekuti mungasundzirana chii 5 meters. Dai vakawimbika. Dai makawimbika pamwe maingogaya musezvomuita, but manje maakubva matoda hazvizoiti baba, because mukazvitarisa pamutemo chaipo pamuri kugara hapasiri area iri designated for business. Kana muda zvebusiness endai kumutasa Rural District Council munoita application yecommercial stand, mopiwa stand yenyu, mari iyo makabhadhara 300 dai makabhadhara kukanzo, muda mutoreka chigayo kenyu panzvimbo inozikanwa nekanzo muri kubhadhara lease kuti iyi nzvimbo ine waridzi. Handizvo yotoshandiswa pa5x5 panoti pane chigayo netoilet ma5x5 meters. Wanga wakatobvisa chigayo. Chigayo wakatobvisa Zvese wanga wakatobvisa. Saka wanga wachigara manje. Wangosiya wangoloka. Wanga kubvisa chigayo. Chasara chii? Hawakangobvisa zvese zvawo ipapapo wasiya waloka do. Saka pasara building. Haungataura zvekuti anzidotengese. Building yacho yakakura sei? A1 room. I1 room. Aiwa. 1 room iyo bambo kamuda kukombanzetwa handiti. Wakagoma kaita 1 room iyo. Chitsvagai mukoma. Makapa $300 iyo. Akudzoserei mari yenyu yamakawakisa pachii amba. Kana akaramba musungisei kuti akakutengeserai chinhu chisiri chani. Handizvo? Endai bambo, siyai vana vari pamba pavo, imi endai kwenyu, tsvaganai nembavha yenyu yakakupai mari. Thank you. And then, next.